guys. Mamuka sei kumadzeve hanzi madzoka rini ndakadzoka nesuro mamuka sei makuseni guys achiri mangwanani but nangoti rega ndidaridze chikamu ndingodaridza chikamu hanzi good time for us kuno 6 p.m. ndekupi Australia, where is that? Okay, saka tongoti manheru kwamuri koko guys vamwe vachazongoionawo live ine ndendadarika vachazongosara vachionawo chi live ndendadarika handisi kuda kugarisa yes tawanta hanzi muri kuya rini kupi mabu kupi ndadzoka pachikona changu chikona uchioni ndavepo pachikona yesi ruendi kuri sei chedza makiwa morning guys. I know it's weird for me kungoya makuseni just like this azvinyenyi kuitika because vanakonda ningu vachida kudi vanakonda ningu vari kumabasa ningu vari vachidi hanzi musazorova veduwe vasikana ndine family veduwe ndine mhuri ndomboitawo zvemhuri asikana ndomboitawo zvemhuri handiti munoona unotorova because ukamboita zvemhuri ukatomboita kumusha kana kuti rime wodzoka wochidii hanzi dzavadiki tarisaone ndikutotambura izvozviona ipapa ndikutotambura tarisaone guys zvakaoma apa ndoda kubuda chekupfeka dhololo rediweka aiwa vasikana musadaro rediwe munoita muchidonetawo mazichika musingasadaya mahombe aya anomaona masaizi 40 ikokoko because hapana kumira mushe sure guys hapana kumira mushe hapana kutomira mushe right guys regai ningopfudza chikami pane nyaya yakamboya panapa ndingoitaura vamwe vachazosara chiona chachimunya guys ndoda pane kwandoda kutobuda tikurongerera guys mozati chi mukadzi kushanda mukadzi kuzviitira mukadzi kushanda gara waronga hanzi shiri yakangwara inovaka mvura dendere rayo mvura isati yaturuka nditi kana uchida kuita business rako kugadzirisa zvinhu zvako for next year 2021 this is the time yekumhanya uchita set up twin twako kuti uone kuti panotanga 2021 unenge uchifambirana nechi unenge uchifambirana netime unenge uchifambirana nevamwe handiti maona usazoti time yekuti vanhu vese kana vanoda tuma building ko zvine zvindo pamwe ndipo vanenge vachibuda vamwe vachidiwa vamwe vachienda vasingadzoki kuma holidays ndio mikana yachona handitika saka ndinoda kugarisa pana because ndoda kubuda pane kwandoda kuenda out of town pane kwandoda kutomhanyirawo zvangu out of town handiti maona kungozama kurarama handiti munoona kuzama kurarama ndingoda rudaro handiti maona asi musati ndaenda mberi saka ini ndatongoarama zvadaita izvi ndauya ndakadai so saka nenge asipo pano iko zvino inanizozivi kuti zvichazofamba sei ndakataura ngati handisi kuzoisa notice ndichangouya nyema Christmas presents saka pavanhu vari pano ndinongotopika ndichikumechanisa ipo pano vamwe vasipo ina nditozivi because tikada kuti tiite usual time yavajaira tise notification panenge pakazara zvokuti hatizozvikwanisi kuti timechanise kuti ningi naningi yesi Hilda wamukase yako hatizozvikwanisi saka tisongofamba nevaripo vachazouyawo kana namadhairis vachazononganawo kokoko zvichingodaro handimoona vachidi yema Christmas present ndakataura yaya kuti chi Christmas present ngatitengera nema Christmas presents as madiaries handichimaona right hazvina basa not takataura kati hazvina basa kuti wapiwa hanzi chengisiwa hanzi ndiripo thank you Chengi thank you hanzi muri fresh nhasi na Lorraine asi ndinenge ndakamboora here na Lorraine zvanhasi wakuti ndiri fresh nhasi asi ndinomboora here ndinomboya ndakaora here zviri kutseiko pari kufamba seiko hanzi muri fresh nhasi nomboya ndakaora here alright inotambika dzimwe ngonongowawo simbokugeza ungoyawo nesvina yako zvauri zvinongadi disenza but anyway guys inzwai nyaya iripo ndeyekudai soka kana let's say ndakumechanisa panapa nditika nemunhu ari kuUK handiti guys munofanira kuti munzwisisana nemunhu ari kuAustralia kana nemunhu ari kuCanada nemunhu ari kuAmerica handitika munzwisisai chinhu chimwe chete pamunoona kutomechaniswa nemunhu anenge ari kugokwe kana kuti anenge ari kubinga kana kuti anenge ari kunemwe mamisha handitika chikuru and is the thought that counts handiti iwowo uri kuAustralia kana Canada unogona kutengera munhu yeye ari kuno kuZimbabwe chaunoda ingave foni dzingave bhutsu ingave chiameno chingave chemumba zvaunoda handika asi uya uzoti mawandiro hafanani umoya anenge ari kuwaunenge wamechwa naye ari kugokwe kana kuti ari kubhinga handitiwazviona anogona kunge asina mari yechinhu unenge iwowo maybe chiti ndamutengera chakati chihombe otarisira ichocho aiwa guys usatarisire kuti ndatenga chinhu chihombe ndichitengera munhu yesi tsekai handiona saka indodawo chihombe. It's the thought that count. We are just showing and appreciating one another. Antika muniyari kuna tukutengera lipstick chaicha hiyo. Lipstick ye 20 rand. Antika rudo ndo runenge ruripo.
Animona toda kuzama ku appreciate nozadzana rudo saka musazofamba mchitaura kuti hanzi ini ndakamutengera box rebhutsu animona ini nanga ndine umwe munhu wandoziva pana papa aigara achingoti everyday handina bhutsu ndikambomubvunza kuti size ani akanitaurira size ndikaona kuti size hatifekerani handika handisi kuzomenshena hangu nezita ndichangomusurprise kuinbox wake ndichibvunza address and what not ini guys ndakatopedza ini pangu ndakatopedza handitika ndakatopedza animona you lead by example anditomuzivi I've been seeing that child pano mwana yenda ingomuona pano handitika saka ndakutoti -1 this is -1 kwandiri nini hanzi koma kadzokera ndakadzoka -1 andimona kwandiri ndakatodzo -1 inini kana ndichazopikawo vamwe haisi nyaya yekupika vanhu vaunoziva handika kuti mutengerane paufriend aiwa inyaya yekuti munhu usingazivi waunofunga takakumaka waunofunga kuti makatukana pane grudge riripo handika this is the time to mend guys all that whatever the broken relationship that has happened in the past andimaona you can just show that person even achikuvenga show love to that person and move away just show that love ongota move away it's not like uri kutenga friendship kana kuti kutenga rudo no you cannot go into 2020 holding grudges you cannot go into 2020 wakatsamwira munhu you cannot go into 2020 uchifungira umwe munhu anditika kuti ningi because takambotsikana konzi ningi akambondituka takatukana akatondima akatifi takaonana guys life is too short for all these dramas life is too short for all these dramas and garai makaziva chinhu one guys the fact yekuti whoever kana wapikaniswa anditika nemunhu waunofunga kuti muvengi wako kana kuti hamufarirani anditika kutiwo umtengere chinhu it's not a sign of cowardness. I always tell you this, it's not a sign of cowardness, it's not a sign of kuti wakapusa antiona unengosina kupusa but you don't pay evil with evil and because there is a danger in paying evil with evil ukachengeta chivi ukachengeta ruvengo in the process runo destroy iwewe andimona in the process of kuchengeta ruvengo rwacho runo destroy iwewe karutakura unofamba naro andimona so guys tatakupinda 2021 it's time to let go anditika kana chasara kakubatira chigumbu iwaita move on ndiye kwake na mwari wake ndiye zvake na mwari wake iwo unongozoti aiwa ndakaregerera I've let go ndakatokanganwira mukatosangana mu comment section sekai mufudzane. I'm not saying be buddy be friends, no, kungoseka mokungo kunyorawo ma comments mosanganawo muchidarika zvichenda zvakadaro. Life is too short. Munhu yeye mangwana ukafunga uchinzwa kuti munhu yeye akafa mangwana even manga musingaonani unotobatikana andimona unotobatikana kuti ko agozofa zviri kureva sei iyo 2021 2021 iyoyo antimaona. So anzi ninda kwenda kubasa, whoever I'm buying, get in touch with me, right? Saka sichengisiwa acha kwenda kubasa rega indive ndatongonyora sichengisiwa nditi sichengisiwa kwenda kubasa rega iti ndatongompeya panapa atobuda kwenda kubasa sichengisiwe nyati anditika sichengisiwe nyati iwewe wakutongopeya sichengisiwe nyati aripi right sichengisiwe kuna sina Vimbai Makore Mazani, you are partners anditika Vimbai Makore Mazani enda ku inbox kwa sichengisiwa ari pamusoro pakoyo Vimbai Makore anditika Vimbai Makore enda ku inbox kwa sichengi muri tu Vimbai you buy for sichengi muchabvunzana kuti uri kupi chinjanai anditika mozongoti kwa feedback. Saka Vimbai Makore munari pamusoro pakoyo sichengisiwe nyati enda ku inbox kwake ikoko right now mutonotaurana ikoko antiona ichoenda ku inbox amuzivani people you don't know each other chitoendera kuma inbox ndatonyora pano sichengisiwe nyati nchakufollowai na Vimbai Makore Mazani itoenda ikupi ku inbox mutonodhilana ikoko ngenda mochinjana ma address enyu kana ma phone numbers ikoko hanzi nasichengisiwa Vimbai come over right ndakutopina panapa hanzi nasichengisiwe Vimbai come over izvi ndangozviitira kuti hanzi match miss sindiri kupasa izvi ndangozviitira kuti vaite sei kuti vango unotarida kuenda kubasa angoenda kubasa anditi hanzi namaitiya ndakurara inguva iko maitiya kuenda kubasa. What time is it? All right, maitiya uyu anonzi tiyamai uyu mnin'ina wangu ushu anditika right ndakubvisa tiyamai ushu tiyamai Terry Bob enda ku inbox kwa tiyamai Terry Bob enda ku inbox kwa tiyamai Terry Bob
enda kuinbox kwaTMI makatevedzana ipapa makatotevedzana so enda kuinbox kwaTMI Terry Bob enda kuinbox kwaTMI enda kuinbox kwaTMI Terry Bob enda kuinbox kwaTMI munopanana manhingikiri ikoko munopanana yes Chantel munopanana manhingikiri contacts enyu because vamwe varoda urara time different guys time dzandaita dzandinosiuya vamwe vakurara vamwe vakudi antimazviona saka right makutoti nditange nenyaya but ndandinyaenda ndichida kupai feedback zvino makutoti nditange nenyaya Christmas presents andimaona varaizoparadzana chiti mose mamuchawana mose nhasi andimaona right saka Terry Bob enda kuna TMI ushu enda kuna TMI andina nyaya ndainayo guys ndaona kuti next week nyaya dzishona dzogona kundiwandira nyaya dzandinadzo dzinogona hanzi kota to 4 zveshuwa akurara saka TMI na Terry Bob maitiya Terry Bob ndiye munhu wako Terry Bob kana asina kuya maitiya ozondudza kuti Terry Bob haana kuya tona hanzi tiri pabasa I know kana tombokuti ndiisiye ndingopa feedback ndiende hangu then tozoita time dzatajaira but nhasi handipo Nasi I'm not gonna be there weekend yese I'm not gonna be there andimaona weekend yese I'm not gonna be there saka ndotozobatikana nemusi wemandi andimaona ndozobatikana nemusi wemandi andimaona ndozobatika nemusi wemandi nasi handipo weekend yese handipo andimaona zvandataura kuti baba vari palivuka ndichida kungotenderera nawo ndichifamba ndichimbospoiliwa nditi ndichimbokwizwa makumbo namaoko ndichimbovafugamira ndichivapa chikafu handiti mazviona handimaona saka hanzi ngoitai zvipere vamwe vakarara manje ndozvikunetsa panapa kuti vamwe most of our active members time difference vakarara vakadi andimaona tozozokorodza futi alright mina ndimbotanga nenyaya ndauya nayo guys nyaya ndauya nayo feedback yandakumbirwa tine nyaya yakauya last week neumwe wedu mudiaries anditika mother hanzi musaenda I have to hanzi itai feedback na mother diaries hanzi na mother diaries itai feedback then yema presence inoda time more time okay noted saka ava two ava ndova ndatongomecha vamwe vese guys be patient ndozongouya nemande yacho but manje haisi kuita tine muguest ane nyaya yake iri kupisa panapa mande aite hana mande todiko asi nendomboya early ndozodzoka futi late because mande tina guest ari kuya panapa nenyaya yake saka hazviiti mande haiti unless kana nendetonga ndouya nenyaya yemapresence unless ndatanga ndaya nenyaya yemapresence maskati guest ndomupa time yemanheru because pana baba vari kuda kuya panapa pane hanzvadzi yedu ichange iri panapa nemusi wemandi laina dhondiwari and she's not ndimai vediaries andiselina ndimai vediaries maita sei zveimi andiselina ndimai vediaries ndimadha kuti kana taremegwa nemazano toenda ikoko ndimadha vediaries ndimai vediaries right saka inzwai guys ka ini nyaya yangu again mbotaura nyaya ndauya nayo pane mumwe dakaya nenyaya yemastands last time anditika akakumbira kuya achitaura nyaya yekuti izvo nana baba munini vakanesana nenyaya yemastand vana baba munini vakatengesa mastands akakarorwa ikoko anditi mazviona saka mushure mukunge papa ndakutaurirai kuti ndasenda message kune matwins maviri aya one wacho ndasenda message havana kuzondibata sezvinei the family now has reached out to me antimaona vachiti nyaya yavo yeumwe wedakaya nenyaya yemastands iri kucourt anditi akati aenda kucourt anditi unfortunately ndakavaudza kubva nesuro kuti nyaya yenyu varesponda anditika vakati ivo lawyer ravo ranga rati vambomira kupa dish out too much information right so the same ava vekumhuriwo kwavanga vakarorwa kunona bamini vekunzi vatengesa mastand up anditika vakakumbirawo kuti aiwa vakauya nenyaya mukaitaura isusu toda kukupaiwo side redu moritaura asi nyaya dzedu dziri kumakoti kana koti zvichinge zvapera we are very much willing kuzouya fair manje tichitaura zvakaitika namaiguru vedaro asi nichangotaura zvavandirodedzera zvavapa go ahead kuti nditaura and it's only fair madha vakauya vakazvitaurira avawo vangondituma kuti ndingotaura ina ndivese handivasivi handina side randakamira ndingokupai feedback according to family anditika yekwadune vanotaura kuti anditika nyaya yemastands I think vakomana matwins avari kunzi vakatengesa stand by then they were around 24-25 years mukoma wavo anove murume wa sisitandi vakauya nenyaya yavo pano anditimaona yemastands by then kunonzi mukoma wavo anonzi killer
Killian, something like that. Mukoma Killian panguva yachona vanga vasati vasheka vanga vari mupenyu antika vanga vari munhu aitengera mhuri yese antika family yose family inonzeka is a very big family vaigara kuZimbabwe saka vanhu family yavo zhinji iri kudiaspora saka munhu esari kudiaspora time yachona because maslipa naitotarizoka ndema $400 guys stand yaitengwa ne$400 by then saka ini zvinhu zvakaitika kudhara saka vanonzi vaitengera munhu esari kudiaspora ivo hanzi he was a very honest man baba vakashayika antimaona mukoma wavo uyu saka vaitengera munhu wese mastands munhu wese aida kutengerwa imba kana stand aitengerwa naivo nokuti hanzi vanga vane ofisi yavo vaive vachiita zvinhu zvavo zviri legit vanga vari munhu akavimbika antimaona saka munhu aingotaura navo kuti mukoma kana kuti muzukuru wasekuru ndodai nditirewo votenga of which chokwadi pane list yakaburitswa naasistandi namai vakaine nyaya panapa yevanhu hobo zvechokwadi vakanga vakatengerwa mastands nemurume wavo before asati ashayika saka ndofunga zvokuti mumhurika kune wana ari kuZimbabwe ari honest andimaona vari kudiaspora angoda kutenga stand ava vane link vanongobata uyu aita zvinhu nemazvo achitovapa mastands avo achitovapa mastand avo achivachitira zvese and everything andimaona saka kutaura kwemhuri iyi vanoti matwins aya handitika sekudaro zvakare vakatotaura nemukoma wavo vane ma25 years vari kuUK mukoma isusu matwins taakudawo kutenga something kuZimbabwe kapropa toita sei mukoma vakati kana matsvaga mari yenyu munotibata motenga kana stand handitika sematwins vanotivo vaita zvinhu zvavo pamwechete vanoita zvinhu zvavo pamwechete neumwe wake ndobva vaunganidza mari yavanoita £5,000 vaunganidza mari yavanoita £5,000 handitika ndobva vapa mukoma wavo antika vane paperwork yese vandisendera vane paperwork yese matsamba inyogwanani nemukoma wavo antimaona nezvavainyorerana nemukoma wavo vati mukoma chiti chagira ichi stand hanzi vakamboenda kuholiday kumba kuZimbabwe vachifanirwa kuenda nonama kuti vatsvage iri property yakamira iri imba saka vakatotenderera nemukoma wavo vachitsvaga imba asi havana kuwana imba mukoma wacho aiti dzimba idzi dzachembera nemapuraizi dziri kutaurwa pari kubuda mastands achabuda hanzi pamuzinda handitika tadii kuti tinonyoresa ikoko kana mastand abuda motenga ipapo saka vanin'ina ndobva vati asi mukoma wavo kauyu wemukuru kwavari no problem and aitrust nemhuri yese kune vakawanda vakatotengerwa mastands hobo and zvemastands zvechokwadi vakawanda vakatengerwa zvishwa bepa rina vakoma vedu vakauya pano nenyaya vanaro list saka vadaro nobva vapa 5,000 kune mukoma wavo time yanga yekudzokera yanga yokwana handitika hapana imba yavanga vawana hapana stand yavanga wana ndokubva vadzokera kuUK kudaro vanga vachiri masingle vakomana vasati varoora handimaona vaidzokera kuUK kudaro mukoma akazovabata kati kune mastand abuda handitika ndotenga here saka it seems as if family iyi yese iyi vakatenga mastand panzvimbo imwe chete vakatiwa vakanga vane mari dzavo vari kunze kwenyika vose vakashandisa murume wamama vakauya panapa kuti vatengerwe mastand vese vakatenga paarea imwe chete inonzi pamuzinda ndisizoti pamuzinda pacho iri papicha chaiko handizivi hanimaona saka iye vatengera mastand vese ototaura kuti iwewe stand bepa rako iri iwe stand yako iyi bepa rako iri handitika mobadhira marets hanimaona paarea imwe chete saka vakomana ava vakatengerwawo mastands avo handitimaona vatengerwawo mastands avo kudaro handimaona mukoma vakatoita kuti mune munin'ina stand 1 yadi stand dzavepo handimaona vasi kumari yenyu ndakatenga mastand ndakasara nechange kutaura kwavanoita takasara nechange kunoko handimaona saka ndodii nemari yechange ndakasara nayo semunhu aive honest vanin'ina vai vakati sezvomati imi kuda kuzobhadharwa maretsi pamastand aya mari iyoyo chirambai makabata makadaro moramba muchibhadhira maretsi nemari yamati chenji masara nayo kana mari yazopera handimaona mozotitaurira kuti mari yapera then techikutumira muchimbobhadhira maretsi iyoyo kusvika takuda kuvaka handiti mazviona right saka vachidaro kudaro paya zvakanga zvichingofamba saizvozvo handimaona stand imwe ikatochinjwa zita handitika ikatoiswa muzita remumwe mutwini muri kunzwa vachitaura saka matwini anoti gore re1 rakapera gore rechi2 mukoma vakangonyarirawo zvavo vaingotaura dzimwe nyaya gore rechi2 vakabvunza mukoma haufa mukoma akati ndakakuudzai kuti kana ndakuda mari yapera ndichazokuudzai asi chataurwa nefamily vanoti maiguru akauya pano she was not even aware nezvinhu zvaiitika mufamily kuti murume wavo akanga munhu aisapota family aisapota family yake yese maiguru angu asingazvizivi murume aita zvinhu asina kudza maiguru saka ndofunga it was a shock maiguru anzi vakazofind out mushure mekunge murume wavo ashayika kune briefcase raigara madocuments ese aya saka mwana wemukoma wavo
mwana wemukoma mwana wamama vakauya pano nenyaya mwana wababa vekushaika handitika ndiye akazoona achitauri mazita angu handimaona asi mazita ndapiwa ndiye akazotora briefcase iyi handisi kuziva kuti nditi nini vakakona napapi vana because from matauriro zvanga zvichiitwa vanhu ava vaiwirirana ende vaitotaurirana zvakanaka handimaona kuti tichizoziva kunyange ndetrai kuda kupick up kuti ndepapi pakazati muri ikona nekudai soka ndinyazotopatsvaga ndiri kupashaya but I've tried my best kutaura nemhuri iyi handimaona asi ndataura aino kuti usistandi madha vakauya pano vari kuocha shiziya I told them kuti I'm coming pano handika ivo futi vekwaduni ava ndavataurira kuti ndikungoda ndichapa feedback yenyu zvamandikumbira ndakunopa izvozvi handimaona because ndoda kubuda vari pano mese muri pano handika but isusu hatisi pakuputsa vanhu handika kana kudestroya vanhu and it seems as if maiguru varipo vaitozvi vasingazivi kuti murume ndozviri kuitika aitengera vanhu mastand saka even transaction payakaitwa iyi maiguru I don't think by then vaiziva maiguru vakazofind out murume wavo achaika nokuti kunonzi maiguruwo handika zvimwe zvinhu handifungi kuti ndichajamba zvimwe zvisina basa handimaona maiguru vakanga vasisiri pamwe chete nemurume wavo pakasichaika murume mukoma wematwins aya vanga vasisiri pamwe chete maiguru vanga vave kuuk by then handimaona saka pakasarapo rwara murume vave ari kuzimbabwe uko vaiva semhuri andataura takakurisa handika vaiita konde mufamily mavo hanzi munoitwa konde kuti munhu arapiwa hanzi vanga vaine chirwere chekenza vaiita konde kuti chi munhu aende kumadialysis zvese zviitike handimaona maiguru vanga vatovei kupi kuuk vati chi indaita move on neupenyu hwangu handichadzoki kupi kuzimbabwe handimaona kusvikirawo chimwari azotonga handichachibva vashaika kudaro handika maiguru zvakare havana kuuya asi mwana wamaiguru ava vakauya pano nenyaya handimaona ndiye akanga achigara kuzimbabwe musikana I think by now ari kuma20s handimana early 20s ndiye agara kuti ndiye akaona briefcase bramdhara abata briefcase ramudhara ndokuvhura mukati ndokona paperwork yose yevanhu vose family yose yakanga yatengerwa mastands anzi mwana akatova contacta vamwe vakanga vasati vaona mapepa avo kuti kune mapepa enyu anga ari briefcase radate handitika ndobva audza namai kunze kwenyika kwavanga vakugara kuti kune mapepa ari kunoku handimaona mai vakaiyo vakazouya zvishwa nokuti parufu unonzi mai havana kukwanisa kuuya mozarafuro kuzimbabwe kuda handima 3-4 days havana kutokwanisa kuti vauye vaone parufu handimazviona saka mwana anga ari paground mwana wavo ndiye akazokwanisa kuti ataure audze mai kuti mai ndo zviripo mai vanove vakauya nenyaya pakutanga vanotonzi vakatoconsulta even matwins aya akanzi akatengesa mastands aya handimaona vakatoudza kuti vanabamnini kune bepa riri pano riri kutaudza kuti mune stand yemukoma wenyu yakasara saka tozviita sei kuti muwane stand nikikiri muwane stand retichinje mazita auye kwamuri vakatombotaurirana vanava handimaona then bamnini namaiguru vangwa nenguva havo vasingataudzani takataura dzimwe nyaya tikatoseka handimaona tikati tichazouya togadzirisa tona tikaita sese zvavanga kugara kure nakure handimaona ava vari kune imwe nyika handimaona saka vazodaro payapaya vakomana vaiva vakatobata ofisi yaita nezvechi hava vaziva nekuofisa vaita nezvemastands avo handitika vakatodza kuti no palist iripo zveshuwa pane list stand 1 intori nezita rekuti ningi right somebody is calling here not knowing kuti ari in connection nenyaya iyi here kana kuti ndodi ndikaitinzwe hello ndiri raiti muri mune chokuita nenyaya iyi hello mune chokuita nenyaya yatiri kutaura hello mune chokuita nenyaya yatiri kutaura nezvayo here okay sorry mozondifonera later alright mozondichimbira ndipedze mozondikufonera back alright avasiri vane imwe nyaya saka vaitotaudzana saka rapapa kuvakomana vaipa vakazenge vokwira manje vakuchiuya kuti kunokuchiya tisangane kuna maiguru tichiita paperwork yese iya yamakambenge matifonera kuti tiite manje kutaura kwefamily kunoti maiguru ndopa vakazongojamuka ndokuchinja ndokutaura kuti aiwa hakuna stand hadzisi dzenyu stand ndedzangu mari yacho makaisa kupi and what not handimazviona stand hazvichaiti kuti ndikupei stand ndedzemurume baba vevana vangu saka stand ndedzevana vangu handitika vana vangu vanosara vachizowana chi kwai vakangochinjwa 2 seconds just like that kwazvokuti takabva tashamisika munhu wese kuti
kumaiguru vakatifonera nyaya dzemastand idzi and vanga vasingazozivi anything but briefcase ndiro raprova and everything. All of a sudden vakuti vakungochinja zviri kufamba sei. Saka vakambozama kuda kutaurirana pachavo but panga pasina kutaurirana kwakanaka. Antimaona papasina kutaurirana kwakanaka. The next thing wo zvanga zvoitika kuti vanga vakudi andile imbomira kuti tanga property agent antika because isi tukutaura nyaya yemhuri mbiri. Tutaura nyaya yemhuri mbiri, atitaura nyaya yema-agents. We are talking about nyaya yemhuri mbiri zvatiri kutaura. Zvema-agents vanotori nenyaya yavo ma-agents. Ma-agents anotori nenyaya yavo. We have more than 10 people antika vane vakatengeserwa one stand vari 2 yema-agents ichava yakazvimiririra. Hatisi kutaura nyaya yema-agents. Ndosaka ndainyora kuti family affair. Ye-agent yaiya tine vanhu vachachi vakapuwa stand 1 2 2 vakatengeserwa 2 zviri kutonetsa right now as we are speaking zviri kucourt right. Saka tiri kutaura nyaya yefamily, hatisi kutaura nyaya yema-agents. Emambomira ipapo yema-agents ichava yakazvimiririra antivazviona because agent we need to know kuti why tine vanhu vari pano vakatenga 2 stand 1 pano more than 10 people, more than 10 families right. So zvadaro paya manje kwanzi maiguru vakabva vangodiwo vazongochinja. Andimona mukuchinja kuti vakomana vazame kuti vati fomumuri itaure navo panga pasina kutaurirana kwakanaka. Anditi mazviona sezvinei vakomana vavanotivo vakabva vasimuka vakauya vakaenda kuZimbabwe. Anditi kavafonera iyo agent akanga ichita panguva izvozvo ikavati uyai vasvika kuagent kuya zvakare. Andika vakatonzi tsvaga uyai nalawyer vakatsvaga solicitor ravo. Andika solicitor ikati alright one stand yagara mukoma wenyu vanti panotori netsamba iripo yandakapiwa. Anditika pane tsamba yandapiwa anditi tsamba yakasiya yanyorwa nemukoma wavo kuti stand ngaichinjwe zita. Anditika pane tsamba yakasiya yanyorwa nemukoma wavo ipuwe varidzi vemastand avo. Iyi tsamba iripo ishi tsamba but anyway zviri kuma-lawyers zvinhu izvi. Anditika zviri kuma-lawyers izvi antimaona vachazonyatsonzwisisa kuma-lawyers koko stand by then yaita 476 time yacho iyoyo. Anditika right. Saka zvadaro paya anditi ndobva vatsvaga lawyer riya ndokuenda kuya kwakaitwa zvemastands kuofisi kwacho. Vatsvaga lawyer vaenda kuofisi kuya. Lawyer rikati one stand is very clear. Antika itori mustarani reumwe munhu akanga akatonyorwa ipapo kuti yanga yaitotransferiwa. One stand yanga yakaitwa mix up. Stand yavakapiwa yanga yapiwa umwe mutwin. Antika vakati takatenga mastands 2 zvikanzi aiwa iyi stand iyi ine bepa risina kuperera. Antika ingori nyaya isina kuti inosingazikanwa kuti inoenda mberi kwatinodzokera kumasure. Andimona saka panyaya yestand iwo makasi. Antika saka ava sevanhu vene lawyer yarakazopusha kuti aiwa musi wakabhadharwa stand mastand akatengwa ari 2 dzokerai kumarecords enyu akarekare muone kuti hapana remix up iripo. Hanzi vekuofisi yana vakazodzokera back kumarecords emakore akapfuura kudhara. Remember we are talking zvinhu zvakaitika 15 years back. Animona vakazodzokera kunotarisa kuti wandobva vaona zvichokwadi kuti musi wakabhadharwa stand ine zita riri kubuda iri legit akatengwa ari 2 but stand number yavanga vapiwa kunzi ndiyo yenyu nemwana wamukoma namaiguru haisiriyo because iyo yavo yanga iri pakona ndo stand nemusindo iyi. Vakanzi aiwa iyi haisiriyo ishi yamakapiwa iyi nemuridzi wayo iyi yenyu imimi mapepa epepa yekese taiwana yenyu stand imimi istand iri pakati antimaona pakona ipa paarea ipapo pakona ndo yenyu stand muri kunzwa. Saka vadari nobva vafonera maiguru vavo vakauya pano palive mukoma wedu vakati maiguru panga paita mix up stand yamanga matipa stand number yaya haisiriyo isusu stand iya indori neumwe munhu wayo. Stand yedu chaiyo taudzwa pairi iri pakona pakati. Antika maiguru manje hanzi ndo pakadi havana kuda kusvinzwisa vakati aiwa stand ndeyangu stand haisi yenyu. Antimaona ndo pakatanga nyaya. Saka nyaya iyi yanga iri nyaya yemumhuri yaitika nguva yakareba and what not and ava vanitoriwo nemapapers vane lawyer racho vane mamwe marisisiwo vane chizvine mastempu ekoko kuZimbabwe ko nechichi handiziviwo. Maiguruwo vakataura pana pati vane mapepawo futi ane mastands ane mastamps and chichi. Saka vanoti vakomana vanga vari vasingle by then. Handiti vakazokuroka varoora nyaya yestand dzaingonetsa mufamily. Animona vakadzi vakazoroora vaya vakatiwo aiwa isusu stand dziri kuita mutauro
we don't want anything to associate us with these stains. Saka isusu takudi tengesa yenyu mastains aya ndokutengesa kwavakaita mastains aya andimaona vave nemhuri manje vakutangawo kuitawo zvavo vakati mastains ari kunetsa aya because nyaya apparently iri kunzi nyaya haina kutanga nhasi nyaya yakatotenderera kwakati one day anomaona asi zviri zvemumhuri anomaona saka ava vaitiwo nenyaya kuti havasi kufarira havafariri zvekutaura havasi vanhu vanofarira zvinhu zvesocial media vakaramba vakanyarara vakambozama kuda kutaura nani namaiguru but maiguru was not budging in kusvika vazobloka havo maiguru antimaona ndokutaura kwavaita asi inini pandazotaura navo ndanzwa side drama of the story ndataura navo ndikati nai vauraiti vavo hanzvadzi dzangu what is the way forward because isusu hatisi pakuputsa anditika tiri kuda kuti tiite move forward onai mune makore nyaya dzestand idzi dzichingovepo hamuzi kuti zvichazoguma nekuita sei sezvisvika pakuti dzichapiwa vamwe vanhu even nekanzo kana kutorwa kana kudii ko madii kutaurana semhuri vakataura family iyi kuti aiwa kune vana vemukoma wedu variko 4 ndimaiguru vedu chero zvikadii but hatisi kuramba kana kutaura navo chero mukauya navo muri imi mese hamutizivi we are open for discussion tionesane hanzi because umwe munhu wakanga watengesera iyo stand yekunetsai handika angasati kutombotengesa stand yachona pane pakatombosvika pakuti shamwari stand yawo wakanga wadevelopa here akati handina zvikanzi tikupe mari tipe hedu maiguru muromo uite mushoma kutaura kuite mushoma but dzimwe family members dzikati munoziva kuti chero mukazviita izvi zvamaita handifungi kuti pachave nepeace ichatovepo because already magara kwato zvatozara kwese kudhara kuti makatotengesa ngakutsvagwa way forward ndikati saka imimi are you open kuti muite discussion nani namaiguru ndokumbirawo mutaurane zvakanaka nyaya itaugwe zvakanaka we can find vana mother diaries vaya handika vanhu vechikuru vanenge vari pakati havazivi both families handika both parties vopindira pakati yongo imidhira zvakanaka votaura I'm happy because vese vari pano vekwadunhe vacho vari pano handika mama futizve ava stand vari pano antimaona vese varipo pano palife antimaona so vakati hatina problem as long as zviri kuitwa nenzira kwayo negwara nepeace kwete kuti tizvite chiseko chenyika tichiyanikwa tichidi tiri mhuri handifungi kuti pane chingatadzika kune vana variko kune vana vedu handiofuchira itinowa tisina access kuti taure nevana hatichatogoni vemukoma wedu nenyaya yestand idzodzidzi but samwe musafunga kuti hatina guilty conscience yekuti ko vana vemukoma wedu tinenge tinayo because pakanzi powana chinowana mwana musikana achida vana baba vacho tisu vana baba vacho vanenge varipo zvinozofamba sei anomaona ndabva ndashungudzika ndikati asi ichokwadi ipapo ichokwadi chaicho hanimona saka inini ndo feedback ndandauya nayo nekuudza vakoma vari pano kuti vakoma makateerera I know handizivi angu handisikuudzai zvokuita ndisikuudzirai zvokuita mune vana vachiri vekukumhurishi handitika ene muchiri muroora wemumhurishi chero manga masiyana handitika hazvigoniwo here kuti paite nokuti vari willing kuti mutaurane of course ivo nyaya iri kumalawyers imiwo makaisa kumalawyers iri kukoti handitika mumbotaurana zvakanaka muwirirane semhuri muvanzwewo ivo vachikunzwai chikumbiro because isu hatiputsi handitika hatisi kuda kuputsa at the end of the day handitika after all has been said and done we are still a family you guys and we know kuti people loves drama we love drama but kana drama rakupinda pakuti rinozo destroy mhuri then it's not okay. Can we consider vana venyu 4 vamwe vaya vamuinavo vababachi vavemurume uyuyu koma Killian handitika vakashaya vaya kuitira kuti mangwana ukama urambe uchimaintainika handimaona ndo zvanandichingoti part 1 iri pano lead iri pano. Can you please settle your differences? Your in-laws are here. They are willing to talk to you. Zvakuti munotaura zvakanaka muri according to ndichaura vanoti mutori vachitokona vanokona isa mai andimona because mai vemuri maiguru mukadzi wani womukoma wavo hazvichinji chinhu handimaona so ndo chikumbiro changu inini asi dei zvaiva vasina kunditi ndiuye ndichaura pano truly speaking ndandisingauyi ndichikupai feedback pano ndandiri kuzongokonsulta sisita ndikuseri ndodi ndongotaura navo kuseri kana vabvuma kana varamba asi vavari kuti aiwa sezvo vanga vaunza nyaya ipapo padare ipapo nokuti kune vanhu vakutofunga kuti takatoipa tiri matsotsi handimona tiri vanhu vakaipa chingoenda munopaini feedback yeside redu of the story then kana gulezi vedu vacha vari kuda sezvamakumbira imi muri matikuzivi handimaona vatozotanga kutondifollowawo vaodi vatotokumbirawo page tifollowe ndo padatozovapa link yepage handimaona tinokumbira kuti muti zvigadziriswe
Andichimaona. So ndosaka ndati ndachitaura pano, otherwise ndingade ndisatomboya ndichipa feedback pano. Ngade ndangokonsulta vakoma vangu kuseri ndangoti vakoma nyaya iyi yakamira yakadai. Antika saka muririko saka imimi muri kufunge what's the way forward, tuonesana pachikuru. Antimashona tuonesana sana mai pachikuru kuti ko right vakoma mukatsika madziro imimi mukadai musina kundosedra baba ko pamakafona paya muchifa fonda kuti uyai ku stand mutore muchinje mapepa yanga iri stand ipi ko zvakazochinja papi. Anomaona ko vana muri kufungira mangwana izvi zvepano pasi izvi zvinodarika zvinopfuura asi ukama ucharamba uripo. Ukaanzi ropa rigezwe nesipo sechina, ropa revana venyama iri ropa revava. Antimaona but semunhu adi vakumbira tingato tinozikanwa. Anditika yesi tavi kuchechiwo kwavanoti vanopindawo hanzi nokuti nyaya iyi yatobva pano vaishiya kuti peji racho riri papi, asi nyaya vanga vatopiwa kudhara. Animaona kuti kune nyaya uko yaitwa yenyu kwai mafoni left right and center but kuti tichaziva kuti papi tatongotambura kuti tisimeli kwai vanhu vaikanganisa vaiti kwasisineli kwai saka taisicha sisineli iya yanga isingabudi. Andichimaona saka tizovapawo linki nhasi kutaurana semhuri. Andisi kuziva hangu vakoma. I know kuti you are watching, I know you are pano. I told you kuti ndakwenda kunopa feedback mukati zvakanakai. Antika ende veveku vana pamini venyu also are open for discussion. Antika varipo zvakare pano nemhuri yekwenyu. Maiguru ndofunga kuti chero makazobuda family chero murume mai baba vevana vakashayika musapise bridge. Don't burn the bridge because our tomorrow harizikani kuti nomka tiri papi. Munogona kufuma makadai vana vakuda baba zvakunetsa vaizvoka baba vakuda baba kwakuda ivo vayava ivo vava mukunetsana navava. Hazviiti here kuti mutaurirane semhuri? Hazviiti here? I would suggest kuti you find munhu ari neutral, you find munhu asingatori side. Anti sezvo mese muine paperwork iyi kana if possible nokuti avatozoti havana zvavo pressure even nechi vachitaura tatatoronga kuti we sell tatotenga that stand back kune munhu angatengesera tisana nazvo because zvokuramba tichingotaura nekungotaurwa plus tikufungira vana variko plus mablock rana takatoitaya anenge asina kumira zvakatonaka asi we are still a family. Zvozodii drama. Saka ndisingazozivi hangu kuti pakadaro apa poitwa sei. Hanzi they blocked me. No Tandi, right, I'm so happy makoma wangu vari pano right. Vakoma Tandi kana muchinge mabvuma imimi vari kuzviona varipo pano vanga the reason why ndataura pano kuti yavanga vakublockera vakataura vanga vachiti mukutaurirana manga musingawirirani manga mine hovio yanga ichibuda. Ndosaka ivo sevanhu vanga vasingadi zvehovio vakanga vaona kuti rega tichiita zvokuti tichibloka. Saka ndizivi kuti we can talk nava handiti to unblock you. Handitika motaurirana zvakanaka because already vari pano. Dei vanga vasingadi kutaura nemi avaitaura inini kuti tell ye kuti we are willing to solve this as a family. Zvinozoaffecta vana mangwana izvi vakoma. Handisi kutogona kufonera here. Can I call you pa WhatsApp call? Can I call you pa WhatsApp over koma? Muri vakoma vangu ndokudai ndokurespecta i muri vakoma andimbobvi ndakati kudii handikuzivi ndakatanga kuonai pano but muri vakoma vangu all the same. Anditika can I call you pa WhatsApp vakoma and then mutaure shoko renyu vachinzwa varipo pano mutaura zvamunoda kutaura asi tozoiona kuti kumasuro kuyafambiswa maunblockana mataurirana. Handika nyaya yofamba zvakanaka vari pano sitandi haisi nyaya if you are willing because takufungirawo ramangwana manje nevana. Handimaona nekuti panenge pane zvakawanda zvimwe zvaingoitikawo muzati varume vanoita zvimwe zvinhu hanzi handina kuvabloka. Hanzi naMaster J, I have not blocked her. Check my Facebook, she's my friend right now, right? Here is one of your relatives. Here is one of your relatives ish. Right, hanzi for night. Handi mukona atiputse vanhu isusu hatipo pano pakuputsa tiri pakuda zvinhu zvinofamba negwara. All this time, all this years yamuri kutambisa muchienda kumakosi, you could have solved it long time ago muchitoita zvimwe. Hanimona but mukuita back and forth and the solicitor they get paid. Muno mabhadhara each and every session yamunosangana navo you pay musingazivi outcome. Mari yoyoka itai zvimwe zvinhu nayo. Regai nditoi kufonera esisitandi vari pano vati ndifone right tinzwe esisitandi. That's what we do. Atiputse we fix.
Sisi mamuka sei ndamuka alright ayo pakanaka right vakoma ndofunga nyaya mainzwa ndichipa feedback pano dei papasina kuti vana vafamily iri kutoda kuti havasi kutoda kurwa nemi or anything ndanichataura nemi kuseri but vavati aiwa sezvinhu zvanga zvainda kokoko chingopaiwo feedback hapana kurwa kuri kuitika kana kuita sei then ivo vozodecide havo kuti vari kuda here kutaura nesu kana kuti because nyaya yenyu yave nemakore ende vari pano right now is speaking ndatopinda comment one of the hama dzenyu vana bamnini venyu right vakoma saka ndisingazivi hangu kuti pane zvimwe here because nyaya yavari kutaura makatombova consulta imimi nemuchivati uyai mutichinje machima ownership emastands dzinove same stands amuri kuti imimi dzakatengeswa hadzisi dzavo mukatotaurirana handiti and everything mastands handiti ndakakuratidzai kuti ari muzita redu izvizvo handiti makaona kamastands handiti kuti ari muzita redu ari muzita redu makaona ka ndakati vana baba munini pane stand 1 ipapape pane stand 1 ndini ndakatovafonera vana baba munini vataura makore mangani kubva 2021 kusvika nhasi pane makore mangani vakanyarara variko vasingauye because mastands vanga vasiri kuaziva muri kuzvinzwa ndikavafonera ndikavatsvanga pawhatsapp pafacebook baba munini kwatakarambana here ndakati kuti you moved on ndikati kwani kwandirangomubva on ini ndopandakavati baba munini kostendi ndimi mune paperwork boss ndandisina paperwork yestendi iyoyo 1 you understand vekuproperty paradise vacho nditi ndatovabvunza vakanditi aiwa stendi iyoyo ndemunhu anonzi justin ndikati ndibaba munini vangu indekutora foni kuvatsvaka pafacebook baba munini ava handiti vana baba munini vakazoenda kuzimbabwe vakanogadzirisa paperwork yemastenzi ese vakatengesa hapana thank you kunyepa kwese kwavari kuita kuti tine mareceipt murume wangu aita sezvinoitwa neworld remit murume wangu was the version of world remit madhezi iwayo vaitumira mari dzekuti dziendeswe kuna mai vavo they must not lie vana baba munini ngavataure chokwadi tine paperwork yacho tinozovanyadzisa we've got all the information taiendesa tisu taitoita zvinoita vana senditu murume wangu ndianga ari version yesenditu ndianga ari version yaflorence uyoyo aitenga magroceries evanhu aienda kunovaroorera aivabhukira mawo nditi isusu takakuudzai last time tisi takaita vanyai vavo takaenda kunovaroorera we've done all those things for them mari ichiuya vanhu vese vaitumira mari taive neofisi muna first street tichiendesa mari vana vangu wesecretaries ndandida kurambana nemurume wangu dainda ndakarambana nakiriya ndikadai ndakamuviga here pamakava mari yekofini makapa mari yakakontributwa 3000 US yamakaba vanhu vekwadune ndingadai ndakaviga kiriya ndega here I buried my own husband don't say takakarambana vanhu munhu anoenda kunoshanda because zvinhu zvanga zvadonha business ranga radonha because of you people not picking up zvikwereti zvamakanga muchivanyepera mukoma ita ichi and you don't pay akaita stroke anakuita cancer akaita organ failure akaita gore nehafa achirwara vachiita madialysis yes the illness contributed handidi kunyepa vanhu vekwadune murume wangu akavigwa zvaitwa jinimbizvi I had my own mbinga ndandine mbinga yangu anga aine mari dzake but they stole all those things those people mota dzangu dzakabiwa zvese zvikatorwa nevakatora makatengesa dzimota makaita sei kumba ikoko kurambana kwekuti pane munhu akambonoviga x wake pane munhu akaisira Thompson x wake what are you saying you people handina vana 4 ngavataure chokwadi vana vaminika let's respect each other don't lie to me because you will be embarrassed I came mbudzi kuzvarira pavanhu kuti ndidzingirwe imbwa sisimeli ndakauya kwamuri kuti ndizochema because ndozvati dune yakakura ini ndiri ndega muri kuona they will support each other vanhu vekwadune vakadzidza and they are so intelligent I know all these things zvakarongwa but murume wangu anga ari send to those days aifamba tichidhilivhara mari kuvanhu that's the money you are talking about those receipts are talking about and muchero mukanonyera matsamba ekuti mukoma vakati tikati you are lying I gave you one stand but you took all of them and sold them who does that did you even say thank you pamastenzi ipapo sisi pane mwana aigara ipapo aine 9 years ka izvinezvi ane 29 meaning kuti is 20 years ago nanhasi ndichiri kumuchengeta mwana iyeye ndomoyo wakanaka wandinaye nanhasi uno mukaenda pafacebook ndine vana vekwadune vana ndichichengeta kumba kwangu muno muuk ende nandakarambana what are you saying ndandichengeta Dorothy naDorin ndakarambana nevanhu
nekwaduni ndichiri muroora ndichiri maiguruve yenyu ini ndanchikuchengeterai vana vachihoro vairi kumba kwangu kubva muna machi kusvika ndatozovanisa kuna Betmakon. Ask Betmakon. So kana munhu afa, yes, you can move on. Murume wangu akafa kare 2010. No, guys, Mira, let's vent out and whatever should and then we look for a way forward. Taura in your I know they were giving my husband money to go and cook and to do whatever they wanted to be done because Muruma Ndora Basaraki. And the master that's what I think is a profit. We're not just buying for free for people. Understand? We buy your stand and then we make money on top of it. But that's because you were not coming to Imarim Penuka because you didn't finish paying up. Come on, want to tell Ephraim, but in the Gamtora in 9 years, na mai vake vakagara pamastenzi vacho vachachengeta kuti asabiwe asapasa vako nemumwe munhu vekuproperty paradise vasamatora ndichingeja malawyers kana makuproperty paradise vakuda kumatora makanditendawo here oya ndainobhadhara kuzvimba uko because ari andazvimba ndainobhadhara kuzvimba maretsuku makanditendawo here. You didn't, but you just went ahead and sold. I didn't want to communicate with you pamaitaura kuti hame group yekutaurani moda mari muchindita stupid handiti Kemba akahwara gore nehafu makade kuuya muchiti mukoma mastenzi ari pai tipepepa yoke mastenzi kiri nakapa 2010 makade kuuya kwandiri alright kana kune vana venyu vamutaura ivavo mosvoti kuna anati nainati pane pepa yoke yedu here kubva 2010 pakafa mukomonyi. Why didn't you do it? Chimbabvunza iwo izvozvo because ndanzi nalo yasataura zvinhu zvakawanda because vakunogadzirisa zvimwe izvozvo so handiti vakanga vasina evidence izvozvo vanonyurura marisita aya vaiunza vachiti tumirai kuna amai vangu ndizochitai chakati ende mondirorera ndoakuyatidzira akatengesa stand. No, you didn't. You're lying. Alright, sister ndakunzwai. Is there since mukutotaura inga muri kukonfirma one nemuromo wenyu kuti ndiri mufamily rekwadune ndine vanhu vandandichitochengeta izvozvi handitika vekwenyu ndaigova chengeta sei kana ndakabuda mumhuri menyu, meaning to say kuti you knew kuti you are still part and part of this family handitika ende mune vanako hazvichinji ende muritori maiguru ikoko ende hazvichinji mune kodzero ava vana kava vanini vana bamini vana kwamuri mimi handika mune kodzero kuti chero mukatsa mwadei vari padhuze chero mumbama munodira ende vakadzi vava won't say a thing nokuti vana venyu handi ndizvo tikuwirirana ka tikuwirirana right ndakatora 1 year ndakavapa iyoyo vasina kubata dzangu aiwa ndaingoti mapenzi angu but they don't take mine. Alright, on top of the one I've been saving for you for all these years kakuti isatengeswe neproperty paradise isatorwe nevamwe vanhu isaite sei ndine munhu ndine mwana izvozvi so ane 29 years ndichinaye mwana wacho mumba mangu aigara ipapo yachichengeta namai vake svika mai vake nababa vake vafa vari ipapo handiti I was paying those people. Saka ndikada kutanga kuti ndichichaje 100 pamwedzi wega wandaibhadhara munhu anochengeta masenzi wayo haisina inomedza masenzi ese. Right, no ndiri kupanzwisisa but chandiri kuda kuzama kuti ndiuye neenguli yacho inini muningi nawe ndichekudai vakoma nesuwo tinokanganisa tinodzidza kubva kwamuri ndikatokanga izvo zvinasi zvikatondipendura ndinomanyirepi ndinoyeuka kwamuri naye vakoma apa pambira pakadai ndodii handiti asi ini ndiri kuti inini muri is willing kuti mutaure pasina zvese all this handitika can you do that because I know kuti you are angry handika maybe there are even deeper issues that zvatisingadi kuziva futi handimaona zviripo zvamusati mataura zvamusati maburitsa handimaona maybe you are angry ndosaka ndati you can vent out zvimwe zvamunoziva yenyu kuti aino kuti hamisi stupid kuti mungazovhenda dzimwe secrets dzisinei nevanhu dzemudziri deep handimaona then is there a way whereby we can move forward inini nanabamini vari pano vati mutori Facebook friend yavo havana kublokai so that we can talk motaurirana mowirirana moita come up one thing mastenzi enyu vamuri kuti akatengeswa isiri yabamini yanga nezita ravo imimi personal stand dzenyu dzakatengeswa imimi ingani munhu wacho arikoko akotanga anditi vakatengesa 158 yo vakatengesa ndobva azonditi dzese vakatotengesa dzese maona dzese dziri 4 all of them dziri 3 because iyi yakanzi disitole ndoye mwana wangu musikana wandaiti aivere sekretari wababa vake akabva nati akutaronza akatiza nebriefcase akatoribvuta kunana bamnini vacho vakutotizori mataito ndidzedzimba kwakaitika drama kani gore iroro
vakapa mari yenhamo yacho yefinaro yanga iri 3000 yakontributwa nemadziko nebhosi vakawanda wani wavo akaiba akabva achizaonayo ndikaviga murume wangu ndega ndakabhadhara ndega nyaradzo inene ndapedza kubhadhara ndega nyaradzo tikanzi aiwa mari yadyiwa namaka mabhiza pasta ndipasta futi for your own information tichaitengesa Tombstone ndakaisa Tombstone racho ndega. Right, but all the same ka sisimeli vanhu ava vane rudo kana wamwe wavo varipo aiwa ndaiti ndakarorwa vedu wei vane rudo rusingati vati kana mwe wavo afa vanokutamba nyowani. That's who they are. That's who they are. Aita tine zuva rese ndisiri panze kuti varungu vatoshuva kuti munhu ari kuzhambarara chi ndai kunaretera zvavakaita kune vamwe vakadzi vakaenda vachizunga maoko kuti 120 pasina kana chitunhu. Aiwa atichadi hedu kunzwa dzimwe idzino isi tiri kuzama kufaitira kuti muwirirane mutaurirane. Saka mukazotanga kuburitsa dzimwe idzo dzakare kare dzevamwe vakainda vakazodii nyaya yacho haiperi. Handi matoda kutsvaga way forward. Sisimeli ngatichidai ivo vana bamneni kana vari kuda kutaura nenika ngavatume kana vachida kutuma imimi because I chose you because I knew kuti tikaita noise dziri kwasisimeli ikoko. Sisimeli handi muri wandotaura neshona it's not like handigone chirungu. Kana mukaenda paFacebook pangu mapost ese ari kupopota ndeshona because ndichirikuda kuchengeta kaukama dai ndakanyora nechirungu zvaisvika kubasa kwavo vakomana handi dai ndakanochema kunana zimai oisa nechirungu zimai uya yainosvika kubasa kwavo. But ndoda kuti ticheme pachizimba handisi kuda kuti shewo kumagana nekumanigerians kuti onai zvakaitwa kumukadzi wokuzimba. Meaning kuti I'm still respecting them. I'm still respecting them. Saka ngavakutsvangai kana vachatsvangai mimi totaurirana. No problem. Ndakakuradza picture yemastenzi tisimeli ndakuradza picture yemastenzi handisiri ndakaparima ipo paya pakatorimwa nemunhu wacho iye ari ave ipo ipapo akatenga wacho. Murikuonaka murikuonaka takatorimwa nemunhu wacho and admin acho akatonditi hamai gurira mukaita zvokupusa mastenzi anoita because rakatotengesa varamu venyu. Can you imagine who does that? Who does that? Ndavatsura ndakaona advert yemastenzi achiadvertiswa ndikavatsura vakadzura advert but they won't own and sold them. Ngavauye tipaurirane. Ndikada kuvati alright pastendi 1 every month ndaibhadhara mai vaifuremu 100 US ivataura zvavataurawo ndine maevidence angu ndatumira neworld remit kuti ndinotora kuworld remit kubvira ndichipinda muno munyika 2004 end of 2004 ndinonomatorawo marisiti andaibhadhara vakaichengeta ikoko 100 a month. Wachindapaka mari yemaexpenses angu yekumalawyers. Right, hold on. Mirai makadaro. Pana bamnini venyu vari kubvunza panapa. Hanzi can you confirm kuti the stand number, can you confirm ma stand numbers amuri kuti akatengeswa? Ndakaudzwa namazivisa. Wakuti ndakaudzwa namazivisa. Hanzi ndakaudzwa vari kuzvinzwa. Bamnini mazivisa told me kuti you sold 258 ndakusendera message amuna kundipindura. I said, check on Facebook. I sent you, I said, bamnini. Koinga ndakati 216 ngi 1 ndo yenyu 1. 63 ne 58 ndedzangu. You didn't respond. Saka possibility yekuti kana makaudzwa imimika yekuti kana makaudzwa neumwe munhu third party possibility yekuti mastenda yana kutengeswa achiripo ndenyu iripo ka? Iripo but ka vakadi kutaura kuti maiguru atina kutengesa mastenda. Ipapo. Pane group rinenge cooperative sort of. Pakataurwa nyaya iyoyo naadmin wacho achiti vekwagurira nana bamnini venyu taurirana nyaya yemastate. Bamnini wangu hauna kupindura. He didn't reply. Vangoramba vari zi saka zvoreve. Haisi nyaya yekuti by then here papamboitika zvinhu zvakawanda like zvemafacebook zvemapo zvekutaura and what not maybe wo vakangofila I'm not justifying anything. Ndikungoti zamatora kuti Ismail zvaiva zvisati ndakatanga ndakaiona yaiswa pa nokuti ivo vari kuti vakatengesa 2 chete vakoma saka probably dzimwe stand dzenyu dziripo idzi. Ismail havana mastand 2 vane stand 1 vaingotengesa 2 sei vane 1. Okay, saka alright, saka vakatengesa toti alright, saka right now imimi havana kutengesa mastand enyu 3 toti 1 yenyu ndo yakatengeswa handiti ndizvoka because imwe yanga yagara iri yavo kana chiricho kana zvizvozvo saka tikudhirani nyaya yestand 1 panapa because ivo zveshuwa havana kuramba ipapa handidi kunyepa ini ndichitaura navo ini vataura 2 mastands handitika so 1 imimi kubvumira nawo nazvo kuti 1 chokwadi yanga ine zita remumwe that means legally ndeyavo
imwe saka tikutaura nyaya ye21 panapa saka uyu munhu akuudzaiwo zvokuti kwanzi makati kwakatengeswa wose handisati nda kuda kuti ndikomende ipapo but ndikufila inini kufila kwangu ndikufila sekuti pane zvimwe zvinhu zvisina kunyatsoti Sisimeli, vakatora stand yaifanwa kunge iri yavo 261 kana vavaisiya ndokavatekesa dhangu mbiri, you understand? Yaifanwa yavo 1 kuda iyoyo kutoshaya bhaya ndo yavakasiya vakatengesa dhangu mbiri, meaning kuti vakatora dzese osa muri kuti vakaswapa vakaswapa because vakachiva yangu ndo yaive hombe ndo yepakona iyi man, they swapped. Took that one and sold it, and took my other one again and get over and sold it. Yahweh and get it and left it. And the Alakasi and the people for the one Alakasi, I don't get one of the Yahweh, but Alakasi, you. Wow. They took all of them. Okay. Right. So Anzi chinzwai right chero chiteremunzwe my guru very and vari kutokupai respect yenyu. Another one came in iyama yekwadunhu handizivi kuti who's who handizivi but ndikungoziva nenhikikiri chete. Hanzi that's not true my guru, that's not true. That means pane pari kunzi that's not true vese vari kukomena hanzi that's not true zvakaitika. What do they mean? That's not true in the paper. What do they mean? Imimi ya mucharwisaniswa imimi mirai handizivi hangu but I would like to believe mucharwisaniswa imimi ivo vanhu vekuma property agents ava nokuti kune dzimwe nyaya dzavo same agent iyoyi dziri kwatiri handimaona hazvigone here kuti vanogona kuita chimwe chikiri chekuti makutomarana imimi but zvisinei imi mukati